What was Christ like? Christ was not confined within any religion. So Christ was not a Christian. Doro, it's a key inovhura madoors. Saka uchiona kuti Kristu anoti imwai wine nekuti ropa rani rangu. Ropa iroro paari kubayiwa pamuchinjikwa richiteukira pasi ndo iri kuvhura access door kuti aende kugehena kwaakazonoparidzira vamwe vanhu akanzi akabva nemakiyi. Vadzimu vedu vari kuenda kunyika dzimu dzavanenge vadi vaenda kuti tikomunicate navo tinodira masese pasi. Wakambozvibvunza here kuti sei vanhu vanoenda kun'anga kana kuti vanhu vanoita zvinhu zvechivanhu zvatiri kutaura izvi zvinhu zvavo zvichikurumidza kufurika kudarika zvedu makristu. Kuchechi kwangu anoda kusvuta bute ndasvute bute haarambidzwe kusvuta bute anofanira kurisvuta akasununguka achinamata Kristu wake asachisvuta bute rani rake because matateguru edu aisvuta bute ravo zvichivaitika. So anyone anenge achida kutoprogressa mulife anoda toenda panext level, adoenda panext step, especially pauroda kuita mabig steps mulife unenge uchifanira kutorudziswa. Uda kunotsvaka basa, uda kuchata, uda kunoroora, unofanira kutorudzwa, unofanira kunge uri clean kunze nemukati. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger ana zigo ovabhadhara ana zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo ana zigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise ana zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana zigo uchiita sekudaro. I can guarantee you that within 2 months unonge uine a minimum of 80,000 followers pa social media. Lokubatikadare ana zigo. Commander, welcome. Thank you, Baba Sigomurse. Better. The last time we met, Tantri pa birthday. Takaita interview yedu pa birthday and for some reason, there were issues concerning World Cup prophecy. Vanhu opo wakangona tuma snippets. Mongona tita bring back into context yekuti zvakafamba sei. That was a joke. Ndaitowanzira kamufeso kamuprofitaso. Ndokandaitowanzira zvangu. But then people took it in a wrong turn. So people were now saying, okay, fine. If Portugal had won, were you going to say it was a joke? And it vana vangaudzirwe manje zvokufunga. Vanongofunga zvavanoda kufunga. For example, kuti Passion prophesied that program accurately. Tinogona kuti aigona kupredicta kana ngogesa kuti Spain will win. But it was not a guess or a coincidence kuti the number 7 was going to score. No, now it means kana kuri kufembera ndekuerimwe level, but he actually prophesied and saw that. But still, people are bashing him for that. Dasina basa, ukazoona zvebhora sina basa, wakadi kuona chakati nemudiro ntavanobhora. So one thing that I've realized ndezvekuti whatever you say, asingatodi kukuteerera kuteerera, asingadi kubelieve. Such is in life. For me, it was not an issue kuprofita bhora. For me, my prophecies cannot my visions and ones who share stereo kukaona ndo share inenge nechekuita conclusively nevanhu vakawanda kana kuti nenyika, like the prophecy of you. But usually if you go on my page, I just focus on teaching. Kana nchiprofita munhu kuchechi kana kuti one-on-one individualism, you won't see me post that. So I wouldn't want to comment much nevanhu vaiprofita bhora kuti vaiprofita bhora, why, for whatever reason. It's not my space. Inini kwandiri bhora wrestling. Kwandiri bhora wrestling because they don't believe that my betting companies control everything that is going to happen because they are there. Ndo vano gain more than anyone else. That's why uchiona kuti musi wefinal I had a bet with my young brother. So I told him, he actually is the one who had a bet with me. Ndiye akatondivinga. Akanotiti mudhara ngati BJ Argentina yakaipa. Because inini my theory was that young man anonzi Lamau. Yes, Lamine Yamal. Yeah, Lamine Yamal. My theory was he is the next big star bora. So this World Cup they are introducing that guy. Not what he is playing to win. No. If you check every time, there should be a football star. Kubva nguva yana Ryan Giggs
vana Beckham, vana Wayne Rooney, vana Ronaldinho. There's supposed to be always a big star. So it's now time ya Lamine. So they are creating a football idol. Yes. Every decade. So there was no way Cristiano was going to win. There was no way Messi was going to win because Messi akatopiwa ma-accolades ake last World Cup. So it was obvious, highly obvious, not prophetic. Kwete zvokuona mumweya, simple analysis. It was highly obvious Spain was going to win. You get the sense? So we had a debate. Anga need roadblocks. Kuti Spain ikawina ndomugera rust. Argentina ikawina antora moto. And I wasn't even twitching because I knew kuti Spain is going because bora wrestling. And ndobva yatowina Spain ndobva tatomugera musoro. But muri kuona here kuti chipo chekugona either kufembera kana kugona kungotarisawo because kune kufembera kuri pamweya kuita kugona kungotarisawo. Then amoni here pamberi apa kuprofita zvinhu zvakaita sebhora, kuprofita zvinhu zvemunyika zvichashandiswa nevanhu vanogona kunge vasiri pachokwadi, vasiri vanhu vaMwari oro vandisina chinhu chavainazvo chemweya, kuluwa vanhu vatinenge tichitiwo they are just simple minded. Ignorance is not a defense. Being simple minded puts you in harm's way, which means that you should not conform to the pattern but be transformed. Saka iwewe as an individual, you should self-educate, you should self-enlighten. That's what I focus much on teaching people to have a personal relationship with themselves and God for the benefit of themselves. Make sense. You won't be abused because of that. Mwari akakupa maoko kuti udye, akazokupa futi brain kuti udzishandise. So you realize kuti vanhu vakawanda they don't use their brain. We're having a discussion like this, they don't listen. Anongomanyira kuti hande zvekupenga, zvina basa. So those are the same people vanochinjirwa fodya chita mari. Votofunga kuti ndezveshuwa. Ndakaona kwaola kuti chinjirwa fodya kuita mari by the same munhu akambochinjira vanhu fodya kuita mari last year. Sika zviprova futi on this platform kuti it's false. Yeah. But it seems like people have got an appetite for masaramos. Rega tizozvitaura mumwe musi. Ladies and gentlemen, ndiwo Commander Ibrahim vatinavo today. Tangoti rega tangene recap yekuti birthday ravo and the events that followed after month zvakamira sei. Right now tavadzosa neimwe nyaya. Makuru kutoka Commander, doctrine renyu riri kutambirwa nevanhu vese. Kana nchiti vese, I mean vese. Commander ndo akatanga kuuya nenhau kuedza kuratidza vanhu kuti hakuna musiyano muzhinji uripo pamunhu anosvikirwa nemunhu anenge achinzi agarwa nemweya mutsvene kana kushandiswa naMwari. And when he said that it's over a year ago, it was very, very strange. But right now, zvakuacceptwa those vakagara pama-high pyramids of religion in Zimbabwe. And wakuona kuti even ma-prophets akuti achilinka nema-quote and quote traditionalist. Ma-revelation anenge achibva kupa? There's a revelation that comes through just analysis. There's a revelation that you dream. There's a revelation that comes as a vision. There's a revelation that you are taught by your angel of commission. There's a revelation yaunotodzidza kubva ku vanhu vari kuna Buddha kana kuti maHindu. So revelation is everywhere. It's just a matter yekuti iwe uri munhu ari open minded kubva papo kusvika papo. Understanding yenyu yezvimwe zvinhu zvinoitika kuchivanhu zvatinenge tisingafaniri kusiya inenge iri understanding yepi? Let me put it this way. Ndoda kuzama kutsanangura kunge ndiri kutaura nema-grade 1 because ndaona kuti vanhu vakawanda vanofiringidzika. So all this time when I was doing videos, I thought kuti people know the difference between chinonzi chivanhu nechiKristu. But I'm realizing a lot of people havazivi izvozvo. So let me break it down. There is a man who's born called Yeshua, what you know to Jesus Christ. Jesus Christ was a Jew who practiced Judaism, right? Through that, all the exploits zvakaita nini, pari kusara ma-disciples. All right. I'm not Judaism, Dave. It's religion yema-Jews.
of which ichibva iri kutanga kunana Judah, mutribe raJudah, right? Of which Judaism was not a religion. It was a way of life of the Jews. EmaJudah, ma-Israelites, shinda zvakadaro. semiraramiro unongoita mashona makosa Saka Judaism ndo chivanhu chevaJudha. Yeah. It's not a religion. Yes. Mararamiro. Kuti kana tiri maJudha tikamuka tinomuka togeza kumeso. Hapana anobvunzwa kudya asina kugeza kumeso. Hapana kunamata ipapa kana kusanamata. Hapana. Hazvinei ne deity izvozvo. So pari kuzouya murume ainzi Apostle Paul. Apostle Paul never met Christ in flesh. But ari kunzwisisa ma-teachings aKristu more than vaifamba naye. Ndiye ari kunyora tsamba nemabhuku akawanda ari muBhaibheri. Ndiye murume ari kutanga kufambisa evhangeri achiriendesa kuma-Gentiles. Ainzi ma-Gentiles ndeapi? It was anyone anga asiri muJudha. All right. You get the sense? Including Zigo. Yes. Including ma-Europeans. Ma-Zimbabweans, ma-Europeans, ma-Asians. Yes. They were considered to be Gentiles. Right. Ndo pari kuvambika chinhu chinonzi chiKristu. So Christianity, it's a religion yema followers of Christ who are aspiring to be like Christ. What was Christ like? Christ was not confined within any religion. So Christ was not a Christian. But we are Christians because we want to become like Christ. Saka Kristu anga asingatevedzeri tumwe tumutemo twaiswa neSanhedrin Council. Anditika twekuda kudzvanyirira vanhu. Right. Kristu aimwa waini. Kristu aidya. Ainakidzwa. Kristu aiswera nembavha, aiswera nemhombwe, aiswera nevanhu vainzi necommunity ava havafaniri kuassociatwa. No. Ende mbavha kuti uswere nadzo unenge waswera kunowanika mbavha. Mhombwe kuti uswere nadzo. Which means kuti toti kana iri nguva ino aitoenda kumapub kana kumanight club kana kumashabhini. Private lounge. Yeah. You get the sense? Yeah. One aspect of being a Christian kuti hauna the judgmental aspect. Because if Christ was the judgmental aspect, aisomboswera nevanhu ivavo. But ukaitarisa iyoyo ndo aspect yakuita sekunonzi it's a core foundation in modern day Christianity. Right? That aspect yakauya nani? Nema-colonizers nevarungu. Ndo vasvika vaka-inflicta that aspect. Ndo vapadevelopwa self-hate and hate towards each other. Pakatanga kunzi rasta nderembavha, nderetsvina, zvebute ndezvemadhimoni, zvedoro ndezvemadhimoni, zvevadzimu ndezvemadhimoni. So if you look at anything that made up munhu anonzi muZimbabwean, kana kuti muShona, kana kuti muKaranga, anditika, kana kuti muNdebele, it was demonized. Zvese. Now, so Christianity, it's a religion yakagadzirwa nemunhu. Ndobva pachitanga kusetwa ma-code of conduct kuti anonzi maKristu anofanira kufamba so dai pakatanga kucreatwa ma-doctrine. Right? Chinonzi chivanhu haisi religion because haina founder. Tinokwanisa kunongedzera here kuti Ningi ndiye founder wechivanhu kana kuti vana Ningi ndo ma-disciples echivanhu. Hakuna. Because in Africa, there was no religion. There was no religion. There was no religion. Core African traditional religion. It's not a religion. Chinhu chatogadzirwa nevanhu izvozvo. Vanhu ndo vakuda kutoita a religion, but it was never a religion. What was it? Africans did not have a religion. They had a way of life. Only. Africans connected with their creator and the spirits. So there was spirituality in Africa, not religion. But asiro here pachirungu atozoti ma-semantics. Ekuti tinenge chingotamba nema-words. No, hakusi kutamba nema-words. Zvine zviro zvimwe chete. All right. Ngatangire pekutoti
vanhu vaive muZimbabwe vaita zvemuZimbabwe, vanhu vaive kuCongo vaita zvekuCongo, vanhu vaive kuGhana vaita zvekuGhana. MaRed Indians kuAmerica aita zvemaRed Indians. Christianity yakazoshandiswa as a tool yekukwanisa kucontrola all these masses at once. Saka zvimwari zvenyu kana zvamunotenda zvese kana hazvisina basa. You don't need religion to worship. You don't need religion kuziva Mwari. You need wisdom and understanding and enlightenment. You don't need a book to have a connection with your Creator. No. Saka hapana need yeKoran, hapana need yeBible. But that too ndo rakazoshandiswa manje to brainwash people concerning chivanhu chavo. But yet iro Bible chivanhu chemaJudha. Saka Bible chivanhu chemaJudha. Yes. But kuti Bible rese rekana kuti no, not rese. Yeah. Partly. Yeah. Part of the Bible chivanhu chemaJudha nechemaRomans. Chema Africans unogona kuchishaya. Ende pamuri chivanhu chemaJudha ka ndo mararamiro avo kuti hazvina mweya kuti maJudha anga akaudzwa kuti musarorane nedzimwe nyika, maFilistia machi, because vanozoya vachikudzidzisai zvekune dzimwe nzvimbo. Mararamiro ndo the same way andokwanisa kudza mwana wangu kuti usarorwe nevanhu vekwanhingi. Yeah, because ndi Solomon ari kutora vakadzi vakawanda zvozomudonedza because vaakumuintroduce kune zvimwe zvinhu zvisinei naye zvinokanganisa who he is. Asi chivanhu mararamiro avo. Saka chivanhu haisi religion, it's a way of life for us. Let's speak about us Zimbabweans. Yes. Anditika chivanhu chedu kuroora. Yeah. Chivanhu chedu kuombera kudai. Chitori chivanhu hazvina mweya mukati. Yeah. Chitori chivanhu. Yes. Mukwasha kaona mbuya anorova gusvu. Chitori kana kugara akafuratira. Chitori chivanhu. Urigeta logic yacho. Yeah. It preserved a lot of things. For example, hanzvadzi yemudzimai wangu inini, mukadzi wake ndiambuya vangu ndo vanonyanya respectwa kudarika mai why? Because inini nemukadzi wehanzvadzi yangu tinogona kudanana. Saka to prevent that paifanira kutocreatewa gap rakareba. Chivanhu chiri kucreata a society ine order yakarongeka ine hunhu ndosaka chinzi chivanhu. Urunzwisa zvinhu zvese hazvina mweya, zvinhu zvese zvine mweya. In what sense? Mvura iyi togona kuitora tikaimwa, togona kuitora tikaigeza maoko, asi togona kuitora futi toitaurira mazwi, which means kuti tai-empower spiritually. Saka vanhu vanogona kutobika doro ravo vakatoungana semhuri vachipembera vachifara votomwa doro ravo zvisina any spiritual effect mukati. Chivanhu. The same way varungu futi they take a glass of wine, they cheers. Kuno kuAfrica tanga tisina mazambiringa, taive nezviyo nemapfunde. Saka zvataive nazvo ndo zvataishandisa kusvina kugadzira doro redu ratomwa. Uko vaive vakazara nemazambiringa, saka ndo zvavaishandisa kugadzira doro ravanomwa. Pane video yandakamboita ndakati nini unonzwei kana uchicherera jabresa. Andika zvakafanana nekuti iwewe une simbi mubody mako, tikakuisa muMRI scan yaya, it's a huge magnet. Usati wapinda imo matokudza kuti hauna simbi here mubody mako because inodzurwa ikabuda because it's a big magnet. Saka ukatoswededza ruoko rwako kudhize nemagnet une simbi unotofila something. Munhu paanozvarwa ane release inonzi energy signature. Energy signature inosynchronize nepaozvarirwa. Saka ukazvarwa muAfrica iwewe, ivhu remuAfrica rinoiri rajaira kudirwa masese pasi, ivhu remuAfrica rajaira kudirwa bute pasi. Madzitateguru ako aimwa masese nekusvita bute, which means kuti iwewe nebute nevhu remuno muAfrica mune kamwe kaukama kamunako, regardless yekuti unozvitenda kana kuti hauzvitendi. Ndozochena kuti anyone akapiwa bute rine mureactisiro warinoita because isimbi iri mauri pangozoedwa magnet iri kuconnecta newe
kwete kuti unenge uchingohetsura here pamwe ndo upfu hwedu. Aiwa, hatisi taura zvekuhetsura, tiri kutaura zvekutofila something spiritual. Vanhu izvozvo vanoda kuzviramba, votenda zvakanyorwa mubhaibheri kuti Noa akadyara musambiringa. Yeti nyaya dziri kutaurwa hadzinei nechekuita neenergy signature yekwawakazvarwa iwewe. Zvine chekuita nekupi? Neikoko. Zvinoshandira vanhu vari kupi? Vari ikoko. Saka dai Noa anga ari kuno kuAfrica, kwaitonzi Noa akabika 7 days yemasesi. Kana musi wakadhakwa angadi akadhakwa nechikokiyana. Kwete kuti akadhakwa you get the logic. Saka vanhu manje avanzwisise izvozvo. Dai Jesu muchato wepakana, dai wanga uri muchato wepamasvingo kana wepamasvingo, ingadai akachinja mvura yakaita mashushu chikokiyana. Akwete chikokiyana. Yakaita masesi. So people should also understand kuti religion inoaffectwa negeography futi. Ndoso chinoita vanhu vakawanda vakabuda muZimbabwe zvavanenge vachitenda vachazvitendi because vaenda kunew environment. Iwe ude wakatozvarwa kuSaudi Arabia uri Muslim, wade ustori muChristian. Wakambonoteera kuti pope veRoma pavanoburuka mundege in any country vanoita sei? Vanokisa paground. Why do they do that? He is synchronizing neground iroro. Ari kuudza ivhu nemidzimu yemunzvimbo imomo, handitika kuti ndau yawo, I am now part of you. Ndosikaona kuti iwe uri mudiki waitonzi ukaenda somewhere uchisvika kunzvimbo nyuwani wainzi idya ivhu reko kuti usarware. Zvaitoshanda. Zvinotoshanda even now. Amuzivika ndosika muchisvika muchipinda bhizi muchirwara. Zviri kukonzerwa nei? Nekusaiza chivanhu zvanachimbotaura zvaizvo kuti unochinza hazvina basa. Yet it's a way of life. Izvozvi kuna vanhu vakawanda vakaenda kuUK yuko, vakaenda kuAmerica, vakaenda kuAustralia, vanofonera muna Mwari I'm struggling, nokamuti inda panze tsvaga ivhu kana dombo remunzvimbo mauri, isa mvura ugeze naro, kana kuti isa mvura umwe mvura yacho. Zvonhu zvotofamba. What have you done? You just announced yourself munzvimbo. Nzvimbo nenzvimbo ine varidzi vayo pamweya. Mwari ndiye muridzi weearth. But muearth mune zvimwe zvimwari zvirimo, mamwe maspirits arimo anodominate different areas. As long as maspirits iwawo usina kumeka peace nawo kana kuti usina kuwirirana nawo, you will not achieve what you are trying to do. It's a lie. Which takes us panyaya yandaitaura yedoro. Ndichiti inini, doro it's a key inovhura madoors. Saka uchiona kuti Kristu anoti imwai wine nekuti ropa rani rangu. Ropa iroro paari kubayiwa pamuchinjikwa richiteukira pasi, ndo iri kuvhura access door kuti aende kugehena kwaakazonoparidzira vamwe vanhu akanzi akabva nemakiyi. Vadzimu vedu vari kuenda kunyika dzimu dzavanenge vaenda kuti tikomunicate navo, tinodira masese pasi. Yeti ropa raJesu ndorainzi mwai waini ropa rangu vadonherera pasi. Because it's a key. Ndosikachiti ropa raJesu rine simba, but riri kumirirwa newine. Harina kumirirwa nemvura. Because in every nation or every country they have what is called their traditional beer or brew. Zviri kukonzerwa nei? Nekuti iroro ndo doro revadzimu vavo veikoko. Ndo key. Ende pamuruti nation mukutaura even manation evarungu. Even evarungu. Ukaona mamovie maScottish, they have got their beer ravanomwa. Vanoridira futi pasi. Ndo pari kuoriginata futi even culture yako yana manjosi yekuti vada kudira raisi newine pasi. Haisi yedu culture iyaya, it's a foreign culture. Iri kuzoya kwatiri because pane vanhu vari kuenda kunomutsa mweya yevanhu vakafira mumvura vekune dzimwe nyika vachigadzika pavanhu. Saka doro rinoshanda sekey yekuti unokwanisa kucommunicate nevadzimu vako. Hazvisi zvekunamata mukati izvozvo. We are not worshiping. We are just communicating. Saka iwewe zigo unofanira kunzisa chinhu one. Chero wewe ukanzi watendeuka wamuKristu wewe uchiri muAfrican, hazvichinji. Vana madzitateguru ako kusvika pamwe kuna madzibaba ako vaito acknowledge mudzimu yavo vasingarwi nayo. Ndosika tichichi Jesu mwanakomana waDhavhidha, mwanakomana waIsaac, Jacob and Abraham ari kuacknowledge madzitateguru ake, ndo vanonzi vadzimu vake. Imimi ndakucreditsai as munhu akatanga kutaura zvinhu izvi. Yes. Vanhu vazhinji zvikavashamisa kuti zviriko here until vazoona vanhu vavanotenda vachitaura nezvezvinhu izvi. Pamakataura zvinhu izvi munobhilivha ndimi vanga vari kutanga kuzviziva here kana kuti vanhu vaMwari vaizviziva? Ne vanga vasingadi kutaura nezvazvo. Because my hypocrites.
vanhu vanoda kufadza vanhu, havadi kuudza vanhu chokwadi, number 1. Number 2, vanoda kusumuka vega, havadi kuti vamwe vanhu vasumukewo. Saka vaitozviziva kuti unofanira kupota uchidira doro pasi, uchicommunicata nevadzimu vako, uchimeka peace nevadzimu vako. Kana une maini unofanira kutokumbirirwa, udirirwa doro pasi, ukandirwa fauchika pasi, ipapo kutaura nemwe nzvimbo yokuti zvinhu zvifurike. Saka mukuti hapana upenyu hwechitendero unokwanisa kuvapo pasina maaspects akafanana nekuti doro rinovhura madhozi kudira pasi. As long as you are Zimbabwean, hapana, because it's your way of life, it's not a religion. Religion ndo chikristu chatiri kunamata Mwari mupenyu kuburikidza naJesu Kristu. But day to day running a life, you have to practice achivanhu because ndo zvauri. Baba Zigo, imimi tikakudirai olive oil imimi, handitika? Reaction inoitika tikakuisai mafuta neinoitika tikakuisai bute yakasiyana. Olive oil is not created for Africans, for you, in terms of spiritual purposes. Ndedze kunana Juda uko, because ndoko anga akazara. Mwari vanowanzoshanda nezviri kwamuri iko zvamunonzoshandisa. Kuno tine zvedu. Wakambozvibvunza here kuti sei vanhu vanoenda kun'anga kana kuti vanhu vanoita zvinhu zvechivanhu zvatiri kutaura izvi, zvinhu zvavo zvikurumidza kufurika kudarika zvedu maKristu. Zvakafanana nekuti uruda kumwa mvura nesipunu. Unogona kuswera dheretso uchidai nesipunu kusvikira wagungwa, but you can take a cup wochera womwe, because cup ndo instrument yakadesignirwa for that. Saka kune ma-instruments akadesignwa to affect us spiritually. Bute, doro, zvifumuro, murumanyama, zvinhu zvatajaira zvemuno muAfrica zviri within our system from our forefathers and our ground. But zvafana nezvifumuro futi mubhaibheri zvirimo. Ndaverenga Old Testament chinzi ukasuspecta mukadzi wako ari kukuchita, you bring her to the priest will give her water of bitter sweet waters, achatanga kunzwa kurwadza mudumbu, kana akanzwa kurwadza zvoreva hatisi chifumuro futi. Chifumuro. Saka uri kuona ndati nini zvinhu zvakademonizwa. Wazvona zvikaita kunge zvine madhimoni mukati. Hazvina madhimoni. Saka kun'anga vanhu vari kushandisa ma-instruments anonyatsoafekta isusu. Saka n'anga dzongoziva zvinhu zvekushandisira munhu mutema, dzinoziva zvinhu zvekushandisira murungu. Saka todzokera kun'anga. Aiwa, hatitombo n'anga ndakakudza kuti varoi. Hatisi taura zvemasvikiro. Hatikutaura zvechi, ndakupa example yen'anga. Nekuti even vanhu vanoita zvechivanhu. Because vari kushandisa the right tools and instruments. Ndosika zvinhu zvikurumidza kuproducer results more than zvatiri kuudzwa kuchurch. Saka iwewe ukauya nebute rako, ndikarinamatira bute iroro, ndokupa kuti urishandise, rinoproducer much faster results than kukunamatira oil. That's how it works. Now tichidzoka zvakafanana nepamataura muimbi Japreza. It seems like ndikuona kunge ukada kunyatsotarisa maprofile evanhu vakabudirira chaivo muZimbabwe, whether mabusinessmen, whether mapolitician, whether mapreacher, vaparidzi, you would find kuti vazhinji vacho vanofarira music yaJapreza. Ndi vazhinji vacho vakufarira music dzakafanana nedzanamwenda mberi, music dzevanhu vakangoita nge vanomboimba zvechivanhu. Vashoma uri kuona vanenge vachiti tofarira hill song, masong egospel, oro masong entertainment ezimdanzo revaimbi chichichi handiti. We are finding kuti the type of people vanonyanyo attractwa kumashow kwaJapreza, vanhu vakanyatsobudirira, ndo vanhu vari kuteerera munhu akaita sana Japreza. But vanhu vakabudirira vatinenge tichifungira kuti ndo vanhu varinobva vaembrace chirungu, vosiyana nemusic dzechivanhu like idzi. Music dzanagoto rine hwema. Ndateerera Prophet Makandiwa vachitaura muchechi vachiti ndinotomboteerera music yaJapreza. Ndinotoziva Prophet Makandiwa munhu waMwari, but anomboteerera music yaJapreza. Anenge achiteerera ipi? Because harisi ruzhowa chete. Pamwe amboteerera uona ana Prophet Ubed Angel unaona vainaye Japreza, mapolitician vainaye Japreza. Japreza anoimba music inoresonata nechivanhu chedu. Mauri mune DNA yasekuru vasekuru vako. Ende mhanzi yakafanana neyaJapreza ndo yavaiteerera panguva yacho. Kwakusina magitari, kwakusina madrums, kwaive nengoma nembira. Saka zvinhu izvozvo zviri embedded in your system. Music is spiritual. Tikaridza Nash, tinokuda pafeya, tinocreate environment yerudo. So every song ine zvainocreate. Music yaJapreza ndeyechivanhu chedu sema-African. Zvine zvazvinosteer up musystem yechi ma-Africans.
vanhu vakaita sevafundisi manje nei masvikiro ka masvikiro paaizonzi agarwa nemweya paari painge pachiridzwa pachiimbwa. Even mubhaibheri Elisha anoti ndiridzire mutengarano wandiprofita, which means taida kutosvikirwa. Zviri matiri hazvitizike, that's why we resonate with it. Tiri kuda kungozviresista chete, toda kuti haiwa hazvisiri izvo yeti zviri izvo. Ndopandambotaura paya ndikati vanhu ava vagara vaizviziva kubva kudhara, vaingotya kubuda pachena kuti isusu zvinhu izvi tinodi tinozvitenda. Being a prophet doesn't change kuti uri munhu une chivanhu unotorarama chivanhu. But vanhu vobva vamwari vachitsanangura zvafanana netemere kuti svikiro, they're explaining it as kuti ndiri svikiro in the sense kuti mweya mutsvene unosvika pandiri, not in the sense yekuti nditori svikiro. Chinonzi svikiro, it just means a person with a high level of frequency inomupa ability yekuconnecta with other spirits or other dimensions, kuona visingaoni vamwe, kunzwa usinganzwi vamwe. Saka kana ukazvarwa wakadaro unogona kuchuza kupractice kuita traditional healer kana kuita priest, which is a prophet. But either way, kwawachuza is just a way of life yawakufamba nayo nedoctrine nemadoctrines ako. But naturally iwewe ungori munhu ane high vibrational frequency. Saka unokwanisa kugarwa nemweya, unokwanisa kutaura nemweya, unokwanisa kuona mweya. Saka chinonzi svikiro is anyone ane high level connection nezvunhu zviri mumweya, not like any other ordinary person. Muprofita isvikiro, ng'anga isvikiro, muroyi isvikiro, benzi isvikiro. Anyone anokwanisa kutepa munhu mamwe madimension nemamwe marealm ritori svikiro. Svikiro hazvirevo kuti unongogarwa nemweya chete. Zvinongoreva someone who is on a higher level in terms of spiritual sensitivity. Now muchitsanangura matsananguro amuri kuita vanhu vachiteerera zviri very very clear to understand, and vanhu vazhinji vanenge vatoconvinced kuti right panapa power ya commander ndofarira matsananguro avanoita. But one person commented akati murume uyu koyo ndi antichrist chaiye auya panyama, auya kuzotsautsa vanhu vanogona kunge vasiri kunyatsonzwisa zvemagwaro, obva wanzwa munhu akutaura zvakanaka ari eloquent. At the end of the day hamusikuonera muchizotsautsa vanhu kubva pakunamata vosara vari kunhu kwavari kubva. Nyaya yatiri kutaura ini nekunamata, nyaya yatiri kutaura ndeyechine chekuita of who we are. We are Africans vari kunamata Kristu. Our religion is Christianity, our way of life chivanhu. Zvinhu tu izvozvo zvakasiyana. Hanzi pamwe hazvigatsikani. If you are in Christ Jesus, you are a new creation. Ivo vari kunamata Mwari akadominata kwaJudha, maJudha here vari kurarama semaJudha here, havasi kurarama semaJudha, because Christianity is the only religion that allows you to be part of it yet embracing your culture and who you are. Saka hapana munhu ari kutsautswa. Ndiri kuti inini kuchechi kwangu anoda kusvuta bute ngaasvute bute, haarambidzwe kusvuta bute, anofanira kurisvuta akasununguka, achinamata Kristu wake asachisvuta bute rake, because matateguru edu aisvuta bute rawo zvichivaitika. Ari kuda kuuya nebute rake kuti munhu waMwari, ndinenge ndakapinda mune imwe space ndakazara munyama, handitika uya nebute rako ndorinamatira, toriyeresa, torikumbirira, totaura pamusoro paro, tokupa unogeza naro. Zvakasiyana nekuti ndiri kungoyeresa mvura unogeza nayo, zvakasiyana nekuti munhu anonga atora shizha remubhesiti anogeza naro. It's one and the same. Saka ndinotsausa vanhu sei pana Kristu? Ini ndiri kuti zvinhu zvacho zvinotishandira semaAfrican, uyai nazvo tizvinamatire munyatsozvishandisa makasununguka zvakanaka. Hanzi naPauro pakauya mumwe munhu achiparidza evhangeri yakasiyana nevhangeri iri, whether munhu yengirozi kana yechii, munhu iye ngaatsukwe. The Bible says the latter house shall be greater than the former. Vana Pauro, they are the former. We are the latter. How then do we become greater than them, as the Bible says, if we still talking about them? Kana chirungokota zvarokota. Iye Pauro watiri kutaura nezvake aiverenga Bhaibheri ripi? Iye Pauro watiri kutaura nezvake aikota mascripture api? Vaishandisa shoko ripi? Chinoita kuti munhu asvike pane rimwe level babazigo haasi mascripture, ndimweya mutsvene. Ndiri kuti inini chii chakashata, handitika, kuti munhu atye kuuya kuchechi because achajajiwa nekuti anosvita bute, than kunzi munhu uya kuchechi nebute rako, uya kuchechi nedoro rako, tokunamatira wakadaro, Mwari anokuda, handitika. Zvauri kushandisa izvozvo uya nazvo kunoti zviyerese,
muzita rababa nerimwanakomana rimweya mutsvene, muzita raKristu, wozvishandisa zvanamatirwa nani naKristu, woti Kristu akanaka, handitika uri mumba maMwari chero uchita bute. What's wrong with that? It's a new practice. Haisi new practice. Bute harina kutanga kusvitwa nhasi. Aiwa, new practice muchikristu. Because these people don't understand kuti chikristu nechivanhu. Chikristu is a religion. Religions are man-made. Christianity is not the only religion and it's not the first. It's actually younger. But chivanhu chedu has been there from day one. Saka chatinofanira kuembrace more kana kurasa ndechipa. That's why uchiona kuti okay, there is a statement rinonzi nevanhu, history repeats itself. History doesn't literally repeat itself. When people lose their way, nature puts them back in that path. Zvoita ngezvakudzokorodzeka, hazvisi kudzokorodzeka. Ndosochiona generation yedu yakutanga kuda chivanhu stereki. Haisi nyaya kuti yakuda kuda chivanhu stereki. Inyaya yekuti nature yakutoona kuti vanhu ava vakutadza kuprogressa because they are now behaving like vamwe vanhu. Takuita nge maBritish yeti tisiri maBritish. Ukatora murungu ukaenda naye pazuva anototsva nemasunburns. Iwo hautsvi. Iye chinoita tazore sunscreen chekuti murungu melanin yake ishoma than yako. Saka uchiminzi kuti zvaanodya zvaanoresponda kwazviri zvitori different from zvinoresponda kunani kwauri iwewe. Saka chivanhu chedu ndechedu and it's us. That's who we are. It's not worshiping. Hakusi kunamata chivanhu. It's a way of life. But chikristu ndokudi kunamata. Saka munhu kuti ati iye ndiri kurasa vanhu kana ndiri antichrist. Asikuona kuti akunyanya kundikwidza ndege yemashanga here ndingazonzi ndaita antichrist. Nyaya dzebute nesuper totonzi vanhu varasika. Of which paCovid vanhu vaisvita bute. Zvisingaiti vachitya kufa neCovid. Nemabishop. Do you know kuti ever since pandatanga kuparidza nawe, a lot of people vasununguka. A lot of people vakunzwa kuda kuti toda kunamata Mwari because havasisina kuiswa mukeji yejudgment. Before ndataura nyaya yeka, mudhara wanamboisa plate yakanzi svikiro pamota pake. Bade zvino vakatoiisa and haisiri nyaya kuti inoshamisa stereki because zvinhu zvangozara muatmosphere and the people were yearning to understand zvinomboshanda sei. But these rigid Christians, all right, let me tell you why vafundisi vakawanda nemamakristu ari upset. Ukatarisa vari kunyanya rwadziwa nenyaya vanhu vaifila superior because ndo vainge vakasakura mutemo waMoses pachifuva. This gospel empowers everyone. Ndiri kukudzidzisa baba Zigo kuti ukanzwa mudumbu ita sei. Ukamuka vana vachivhumuka mumba tora chifumuro upise. So people are being empowered spiritually to stand on their own. Because isusu we are just facilitators kuti vanhu vave nerelationship naMwari. Izvozvo ndo zvisiri kudiwa manje. Hatifungire kuti pane masolution ari kuuya through mapractice echivanhu. Zvafana nepamutaura kuti ita chifumuro kwaona zvidaita so dzinenge dziri nzira dzechivanhu. Hamufungire kuti ndo zvimwe zvaitoshandiswa futi nevamwe vanhu vaMwari vasingazotiudze kuti ndo zvavari kushandisa. Ndosaka vari kubatikana kuti why ndakuudza vanhu izvozvo. Because unodzare kanga ndikandofonera nyidza vari kunyanya usaudza vanhu masecrets man. Kunyaudza vanhu masecrets, saudza vanhu masecrets. Because vanhu vaMwari vakawanda vadaita vana Superman. Yes. Iwo ukatora potassium ukaisanganisa neglycerin pakabvira vanhu kuti ane power. Indo vadaudza vanhu dai wai potassium neglycerin unogona kungozviitawo. Waudzirechi vanhu. Saka tiri kuita kunge tiri kufumura zvidhiri zvavo kuti no, zvinhu zvamuri kunyanya vhundutsirwa nazvo ngezvoshamisa stereki. Hazvishamisi. Tora chakati udai, uona result yotodi? Yotoboda. Like I told people kuti bute rinoshanda kwauri because uri munhu mutema. Aiwa musashandisa bute. Havasida kuti ushandise bute, iye achirishandisa because anza kuti iwe ukarishandisa usina need yake. Ladies and gentlemen, ndo Commander Ibrahim vatinawo panapa. A lot of people you might not know kuti Commander Ibrahim vane book ravakatonyora rinonzi The Great Alignment. And vanhu vachinzwa kuti The Great Alignment vanofunga kuti maybe mamen of God akubatana akualigna. What is the book all about? The book is all about Christianity and our way of life chivanhu. Zvatiri kutaura izvozvo. It's a handbook, it's not a novel type. Ibhuku rine marecipe ekuti kana munhu achinzwa zvakati unofanira kuita sei. Kana uchida kubudirira unofanira kuita sei. Kana pamaindi pako pasiri kubuda mari unofanira kuita sei. Kana chibereko chako chine problem unofanira kuita sei. Saka basically ibhuku ringoudza vanhu zvekuita spiritually zvine chekuita nechivanhu nechikristu. Mota yenyu baba Zigwe kana isina inonzi will alignment. Chero mukatenga mavhiri manyuwani
anochekeka mavhiri aya because mavhiri haana kunyatsoalaina nebhodhi yemota. The reason why most Christians kana kuti vanhu vanamati vakawanda vari kunyanya namata but pasina chiri kuchinja is because vakatsveyama. Panofanira kuva nebalance. Sekuti iwewe wanga pachimbobikwa doro every year kumba kwenyu, wongomuka uchirya chabiki doro, zvinotoaffecta zveshe. Panofanira kuva nebalance. Saka the Great Alignment ibhuku riri kuticha vanhu how to create the balance pakati pechivanhu nechikristu. Rinokwanisa kutoshandiswa here mukereke tichitoparidza rinotoshandiswa mukereke tichitoparidza because rakafanana, for example, we have body cleansing. Yes. Muviri unocleanswa nemvura inoyerera parwizi isina ruoko rwemunhu mukati. Muviri unocleanswa nesauti. Muviri unocleanswa nebute. Unenge uchicheneswa from chia. Body yako iwewe it's a unique component. Ndosika uchiona kuti skin yaunayo nanhasi ndiyo yauchingori nayo, haidambuki sehembe dzako kana wasimba. Saka unogona kutopinda mune imwe nzvimbo inoita kuti imwe mweya igare pauri pamuviri wako. Saka mweya iyo ndio inenge ichida kuti kubviswa pauri. So you have outward cleansing. Then unotori necleansing yemukati because mweya yetsvina inogara futi pane tsvina kunyanya mudumbu. Saka munhu anofanira kutorutsiswa. Saka panotorwa bute, potorwa chifumuro, potorwa supa, zvonamatirwa, zvoereswa zvinhu izvozvo, munhu omwiswa zvinhu izvozvo. Kuti vanhu vanoritisa mbara. Otorutsa, pauri kurutsa hausi kungorutsa zvawadya chete kana zviri mudumbu. Kwete. Uri kutoburitsa neimwe mweya yanga yakawanda ichigara pai mudumbu. Ndosika pari kuiswa chifumuro futi pai mukati. Bible rinenge ichitaura richiti we know that the belly is made for food and the food is made for the belly. Yes. But zvese izvozvo zvichaparadzwa mumoto. Hanzi hatirwe nenyama neropa. Why imi muchisvika pakubhelievha kuti zvinhu zvenyama zvakaita sechikafu zvinokwanisa kunogadzirisa matambudziko epamweya akafanana nemweya yetsvina. Wamunzwa here statement kana scripture inoti chasungwa pasi? Inopedzwa chinzi chii? Chasungwa nekudenga. Inonzi chasungwa kudenga, chasungwa pasi here? Ndichanyazoziva bani, ndongoziva kuti chinenge chasungwa. Chasungwa pasi. Which means that whatever we do here affects the spiritual. Yes. Because here is our domain. We dominate here. Zviri kutoitika panapa ndezvepanapa. Mwari apenga akatiwinza pano andori nerizini. Saka iwe ukazvinyepera ufunga kuti hanzi tichangoita zvemumweya chete, unozviita sei uri panyama? Because uri nyama, don't forget. Mweya unawo but uri nyama. Ende chinhu chiri more visible, dominant, chinokwanisa kubata zvinhu inyama. Kurutsisa kwamu kutaura ndosemu kwatinoonera mavhidhiyo evanhu vanenge vachidzinga vanhu madhimoni vachinzi akadya zvakati gore rakati ende akuzvirutsa nhasi. Because mitemo yebiology hazvimeke sense kuti unzi wane chawakadya then chichirimo mudumbu. It's part of kurutswa iyoyo, but uri kuona inoitwa muchechi yayo. It's partial. Kasignal karingorodza kuti munhu yane zviri mari zvofanira kuti zvibude, but hazvibudi zvese. Saka kunotori nevanhu vari kurota vachidyiswa every day vofunga kuti asi mafani zvinotoaffect. Ndosikuchona kune makesi ekuti munhu anotoyota kuti ndakarota ndichidyiswa dhiri rakati rikavhara-vhara, ndakarota ndichidyiswa kubva musiwo ndakabva handichabati pamuviri. Saka ndo need yecleansing yemukati kurutsiswa ikoko. Paunenge uchirota uchidyiswa ndiani anenge achikudyiswa? Zvakasiyana, unogona kudyiswa nevaroyi, unogona kudyiswa nemadhimoni, unogona kudya kune rimwe dimension raunenge wapinda. Ladies and gentlemen, nyaya dzevaroyi dzinonetsa kunzwisa. Tinenge tichishaya kuti vachiri kwere varoyi oro it's another product of our imagination yekuti tinenge tichingofunga kusvikira zvatoiswa mutemo wekuti imhosva kunanga mumwe munhu uroyi. Zvazvinoita manje babaziko zvinhu zvemweya zviri personal. Yes. Kana iwe usati wambodya chocolate chero ndikakuexplaina kuti inotesta sei, unozvinzwa but haunyadzozvinzwisisa kusvika wazozvidyira chocolate. Kana iwe usati wamboroyiwa iwewe haufi wabhilivha nyaya dzevaroyi, unonafa kuti ingano. If you don't have an encounter, it's very difficult for you to understand zviri kuitika. Because my church they downplay kune mamwe anobigawo ninge achiti varoyi chichi, but I can give you example. Wanzoshandisa example kuchechi kwatakakurira kuzayoja. Zvinoisa paspeshamo kunanga mumwe munhu uroyi. Unonzi ukafungira kuti munhu wemuroyi hauna need yekumuudza kuti ndikuona nge uri muroyi kana kunoudza mufundisi kuti ndikuona nge uri muroyi. Unonzi iwewe namata udzinge mweya weuroyi uri paari munhu iyeye. In some other way urungonzi pfungwa dzako ndazitepo iwewe usanyanya kufunga about varoyi. So ukazotarisa unonzwa zonzi machechi akadaro asiri witchcraft conscious havasangani nematambudziko eyayi. Like ndechikura hatisatamboona hedu munhu anamatirwa uroyi. Zvazvinoita babaziko
mazuva apera ndachinzwa huro ichita maspasms so ichita macramps. Then I went to the doctor akanditi no wakarara sirizvo tsinga yakatwista. Saka maspasms aitsinga iri kuzama kudi kugadzirisa yega. Saka iwe ndikakuudza nezveuro iyoyo uri kundinzwa sauzoti ndachinzwa sei. If you haven't experienced something you will never understand it. Ndaigona futi kufunga kuti ndaroiwa kana kuti pamwe ndakatoroiwa. If you haven't experienced something you will never understand it. Saka iwewo nekuti waudzwa hakuna varoya zvirota vasiko. Nekuti iwe usati wamboexperience anything chiri supernatural chakonzeretswa pamwe nemuroyi azvirota asiko. Makamboroiwa here komanda? Handizivi kuti makambovhungwa here urati neuroyi? No, handisati ndambovhungwa neuroyi but ndakatorarama navo varoyi vacho ndinotobetsera vanhu varoyiwa. Saka ndinonzwisa zveuroyi. And through my spiritual encounters andaita zvinhu zvinonetsa kutsanangurira vanhu because zvinoita kunge drama unotanga kusaunda kunge madungwe but yet pamwe utotaura chokwadi but my personal experiences. Saka usually hana need yekushare nevanhu kusvakati but chandinogona kukuudza with confident 100% mhepo dziriko. Hope chaidzo dzinonzi kana dzasimuka. Mhepo dziriko ende mhepo dzinosumuka zvokuti a-millionaire anodona in seconds anenge a nobody. Marriage yakasimba inopera within minutes. Basa rawanga uchiziva kuti inini apa ndinonzi ndakabata kambani unodzingwa sembwa mhepo kana dzasimuka. How do you protect yourself from such? Ndo patiri kutaura isusu kuti ndo paunotsvaga bhuku rakafanana neThe Great Enlightenment rinotaura pamusoro pema-cleansing, pamusoro pema-altars, how to build altars. Yeah, spiritual stuff. Rega tisangire ipapa. Chekutanga tati cleansing munhu anzi mvura panoerera mvura ndo paunoita sei? Ndo paunocheneswa. Munhu wese anofana kucheneswa here kana kuti kune vanotobarwa mumhuri dzakachena ndotongokura ndakachena? Yeah, kune vanotozvarwa mumhuri dzakachena otokura akachena like because vabereki vavo vanenge vakatozvigadzira kudhara. Ivo vanhu ndo vanowanzotaura sina basa because havasi kuexperience zviri kuexperience vamwe nekuti pane akavaitira kare saka they think it's their own powers kana their own intellectual knowledge. Wazvona? Just like kuti vana vachivhai vatongozvarwa mumari vanogona kutoganza nemari iyoyo stereki because vane zvanga vasinganzwisi kuti pamwe mari iyi zvakafamba sei or anything you get it. Kana kune munhu anogona kuzvarwa munhamo stereki because maparents akanga ane nhamo. Saka kunotori navanhu vanozvarwa mhuri dzakachena because their parents or grandparents they did the necessary steps dzekuti munhu aprotect. Ko internal cleansing yamamuchitaura yekuti munhu anopiwa waini kana chii inoitwa nani? Yeah. No, unoziva here kuti izvozvo zigo chitaura even vanhu vakatoona. Pane munhu anotofila kuti handisi kurwara ndiri right but body yangu inongori nekamwe ka heaviness. Kuti uri kuremerwa ndiri kunzwa kumwe kuneta. Ngoda massage. But kusiri aiwa even chero kaitwa massage. Kana kuti kune munhu kuti ari kudya but unzwa ndadya dombo rangu rakazara but ndiri kufila kunge ndenzara. Body yako iwo naturally inotokuudza kuti something is off. Zvaunogona kushaya kuti chii zvirorora kuti pane zvinhu zviri mauri zvofanira kubviswa. Zvofanira kubudwa. So anyone anenge achida kutoprogressa mulife. Yes. Arida toenda panext level, adoenda panext step. Especially pauroda kuita mabig steps mulife. Unenge uchifanira kutorudziswa. Uda kunotsvaka basa, uda kuchata, uda kunoroora, unofanira kutorudzwa, unofanira kunge uri clean kunze nemukati. Zvinotonipa competitive edge. Yes. Unotoona kuti unoziva kuti ukatorudziswa iyo zigo unotofila body yako kutoti pane chinhu chachinja. You become lighter. Ende unoziva zvokurudzisa izvi before watombotaura. Sorry kukukata. Taitozviitwa tiri wapfana unoremembera kana wakambozviitwa. Indongoziva salt and sugar solution kana ndaita hangu mudumbu. Even madhara edu aitonzwa achiti ndikuda kumbosuka mudumbu. Detoxing. Detoxing. That detoxing yaitwa kare, it had nothing to do with just tsvina iri musystem. Zvaitove a spiritual act. Ndo zvandataura ndikati Africans were not religious but spiritual. So every act yataiita is African yechivanhu chedu. It was for spiritual purposes to edify the physical.
Now Bible rinotaura about zvinhu zvakafanana nekuti imi vana remekedzai vabereki venyu, and I believe kuti ubereki it's not just kuti baba wangu ndikomanda Ibrahim, but kuremekedza zvinhu zvavairemekedza, kuremekedza mararamiro avaiita, kuremekedza zvinhu zvavaikoshesa. And isusu semakristu kuignora kwatiri kuita chivanhu hakusi kutopara mhosva here kwatiri tichiita. Kuignora kwatiri kutoita chivanhu ndokuri kukonzeresa madysfunctional families zvakanyanya. Because dysfunctional family iri kutanga pakuti not family aspect as in kumba kwako nevana vako, but family aspect as in the society. Isusu hatina kukudzwa nemafamilies, takudzwa nesociety. Waitazva kuti ukaonekwa iwe uchifamba usina kutaka sheti uchibva kuchikoro, wakasunungura tambo uchikawa matombo nebhutsu, baba vausingazviva igona kutokurovera izvozvo kuti uri kuuraya bhutsu. Munhu wangu usangana naye. Saka the whole society was like one big family. Saka kwanga kusina makesi ekuti unozonzi mwana wanhingi abata mwana wanhingi chibharo, kana kuti mwana wanhingi avhiringa so, kana chiti kwakusina handisi kwakusina entirely. Of course kwaive nevanhu vakadaro, but it was few. Why? Because taionana as family. It's one big family. As one big family. Yeah. Saka it was easy kubetserana kukudza vana kuti now hazvisiko izvozvo because tensions aiwa mwana wangu ndewangu hasi wako and the likes. So at the end of the day we are seeing a lot of dysfunctional families, a lot of disrespect, a lot of abuse, drug abuse and all. Why? Because chivanhu chaicreata one big family. Anditika? But zvimwe zvataa kuda kubatira pamusoro zviri kucreata madysfunctional families. Tiri kupara mhosva ka pakusaremekedza zvinhu zvaiveremekedzwa nevabereki. Kutokanganisa. Ndo zviri kukonzeresa a lot of different weird problems munyika. Zvingagadziriswe sei? Vanhu vanofanira kuembresa chivanhu chavo. Vanhu vanofanira kuziva kuti isiva nani. Munhu mukuru akasvika wakagara unosimuka. Yes. Munhu mukuru hanzi manyepa. Kwete nekuti hasi kunyepa. No. It's respectful. Unowana a way yekutaura isiri yekuita ngori kumuhumiliate kana kuti kumunyadzisa. Vanhu vanofanira kuziva kuti we are spiritual beings, yet we are physical beings, but our spirituality haina kutanga nesuro. Our way of life is way older than Christianity. And people have thrived better than us in those times, especially in terms of community systems, because vai embrace chivanhu ichocho. Hanzi naPastor Chamba ndezvekushaya zvese zvokutaurwa izvi. Chivanhu ndezvekushaya. Ukatoona munhu anodzingwa kuchechi yakafanana neUFI nekurongeka kwakaita UFI, munhu yeye antori neproblem, ari confused. Saka vanhu vakaita sana Chamba vaya handeve kushaya. Ndeve kushaya kwati ngona baba vanogerwa musoro vobva vashepwa nedhai voisa dhai yoshepa. Ndeve kutoshaya. Malooks command. Handidi kumukomenda mufesu yauya. Hanenjidzikisira. Ngaaite yaari kuita iyoyo ndo level rake. Ndosika uchiona kuti kuna hatidiscuss maths dzegrade 1 kana dzegrade 2. Level iro takaripfuura. Vana Venon vaya vachiri kuECD ngavatambe nana Jack Daniels nana Mandebvu ikoko ndokwavo ikoko. Ndiri kuzama kuvaratidza their place in the ecosystem. Awani councillor parliament. Ndime ma MP. What is your place in him? Inini, I'm not a motivational speaker. No. Inini ndiri mukategori revanhu vanonzwisisa zvinhu zvemweya, vanonzwa mweya, vasingaudzwe kana kuzviverenga through second information. No, tinotozviudzwa nevanotiudza. Whether people believe it or not, I don't care, but my level of understanding and dimension, it will be an insult to fananzana na Jegi. Those are motivational speakers. Vanotaura zvavanzwa isusu tichitaura. Saka tokufananidza ina nani? Aiwa, komanda ndikomanda hakuna vamwe. Vanhu vachikunzwa muchitaura kudaika ndo patinoita kuti vanhu vanenge vakuti commander sounds puffed up. Knowledge hanzi yawandisa. With more wisdom and you become puffed up. Ndozvinotaura Bible. Zvazvinoita manje. Ukataura chunhu munhu chaasingaziva anobva ati idzi ndoda kusvitonge dzinoziva zvese. Haisi nyaya kuti ndoziva zvese. Hatisi kutaura zvephysics pana. Hatinombotaura biology. I'm within my space of spirituality. And ndo zvandoziva. Iva havazvizivi. Vobva ndoda kuziva zvese. Ndo pandiri nchinetsana na Jack manje kuti aiwa
usataura zvespirituality hauzvizivi. You are a good businessman. Teach people business. You are a good motivational speaker. Motivate people. This is our space. Rega titaure zvipi izvozvo. Saka chinyaya kundoziva zvese ndiri kuziva zviri muparimita mangu zvine chekuita nebhaibheri nechivanhu nezvinhu zvemweya. Haunganditi iwewe am puffed up because ndataura zvinhu zviri muspace mangu. No, kutorwadziwa ikoko kuti iwe hauzivi ndiri kuziva. Saka uri kuda kuzama kuita kunge idzi dzoda kuita kunge dzoziva. Aiwa, ndiri kutoziva, iwe hausi kuziva. Pachirungu anenge achinzi masacred cows, kuti it's not easy kuti ndingogamuchira zvinhu zvendakakura upenyu hwangu hwese then ndozona mumwe munhu waMwari ari kutaura kuti I can use wine as a medium yekunamatira. Vana vaIsrael vakaita 420 years vari maroja kuEgypt vachireshenerwa chikafu. Ndo zvavanga vatojaira. Pavakazosvika kwavo kwainzi kwavo, it was very difficult for them. Kunzi hakuna munhu achakuvigira chikafu shamwari, lendira pairima. So I clearly understand where people are coming from. They've been fed all this funny information for a long time. But tiri kuti isusu generation yatava generation yevanhu vanoda kuabsorba chokwadi, yevanhu vanoda kuabsorba information, generation yekuti you can find data kwakawanda. It's good for people to align themselves with things that work. Zvobetsera kuti wata 20 years uchinamatira chinhu usingawani answer, umwe munhu oenda kuchivanhu unoita chinhu ichocho otowana answer instantly, which means kuti zvaari kuita nezvauri kuita iwo zvako hazvisi kushanda, zvake zviri kushanda. Saka joina zviri kushanda. It's simple as that. Hatipedzisira tacreate here cult yakomanda Ibrahim yemadiscovery yekuti tinenge tichiti let's do this. Nhasi komanda Ibrahim vari kutaurawo about something that you should do, mangwana wataura about something that you should do, which we might not be able to necessarily track into the Bible. Hatipedza tacreate cult. Babaziko. Bote rakatanga kusvika rini? Hapa nenguva. Jesu auya here kandasitauya. Ipo pandizoziva. Before auya, Africans were there vachingosvita bote. Saka handina chinhu chinyowani chandataura. Ndangoreminda vanhu who they truly are. So there is no creation of a cult, because this is something that has already been in existence before I was even perceived to be in Java. Ladies and gentlemen, pane mataurwa anoitwa muBhayibheri, these are hard sayings dziri kutaurwa nakomanda Ibrahim, zvinhu zvinenge zvita zvichirema. Komanda Ibrahim, takatarisa future yechinamato muZimbabwe nezviri kuitika izvozvo zvatiri kutaura kuti takuona kuti vanhu vechikristu vakuita kanenge kakudzokera muchivanhu. Toona futi vanhu vechikristu vakuita kanenge kakubatana nema-white garments churches. Imi semunhu waMwari, whether muri kuprofita kana muri kungoona, munoona ramangwana remakristu muZimbabwe rakamira sei? Are we going to see chikristu chatandajaira ichi, or we are going to see some other different things zvatandisina kujaira? Zvafanira kuti chechi kwakuputswa hari, chechi kwakushandiswa sauti, chechi all those type of things. Hatipedzisire takutozoona even chivanhu chakunyasopinda muchechi chachivanhu vanhu chache kutobata bakona muchechi. Muchechi mune mweya waMwari, muchechi mune mweya mutsvene. Chivanhu chofanira kunge chitori muchechi because tiri vanhu. But anotonga nekudominata muchechi ndi mweya mutsvene. Saka the spirit behind our worship ndeye mweya mutsvene. But our nature as human being tiri vanhu. Vanhu ngavarege confuse our way of life nereligion. Religion haisi kuzoaffectwa. Way of life ndio iri kuaffectwa. MuAfrica mamusina zvigero zvekugera mabox kata tiri kuita nema-English kata. Taichengeta ngundu dzedu, and that was normal and natural. Anzwisa? Yes. Saka chiro ukazoona mune vanhu vane ngundu dzavo muchechi hazvifaniri kushamisa vanhu, because that's who we are. Saka chivanhu chinofanira kutopracticwa more nemakristu, because ndo zvatiri, tiri vanhu. Hazviaffect Christianity izvozvo. It's that simple. Handinyatsoona kuti vanhu vari kukonfuzwa nazvo vanhu vakademonize chivanhu. Chivanhu hausi uroi. Chivanhu hausi un'anga. Chivanhu hazvizvana manjuso. Chivanhu, it's a way of life yedu isusu sevanhu vatema. Ko chikristu hachisi chii? Chikristu is not a way of life. It's a religion. Chinamato. Inzira yekunamata. Nekuwoshipa, nekukonekta
with the creator. Chivanhu, it's a way of life, code of conduct on this planet. What do you say then as we close kuma preacher kafana nana Pastor Chris and some other preachers who come and say Christianity is not a religion. But Christianity is a way of life. That teaching was popular from around 2010 to 2016. Christianity is a way of life. Of who? Jesus Christ. We are assuming kuva nekakurarama kaita Jesu. Jesu airecognize here Judaism. Yes. Which means that I observe chivanhu chani chake chekwavo. Anditika? Saka isu kana tichida kuva saKristu tobva taneglecta chivanhu chedu already tatofoira. Isusu kana chituka tateguru vedu toti madhimoni yeti Kristu aiembrace mateteguru ake tatofoira. Kristu kana aimwa waini yemazambiringa ekwavo isi tobva tati vanhu vanomwa masese kuno kuZimbabwe vakashata tatofoira. Tikatoti isusu vanhu vanosvita buti aiwa tatodi tafoira. KwaJudha ikoko kwaitove nen'anga nevaroi. That's why Bible ishotaura about the witch of Endor. Vaitoveko vana Balaam vaitodi vaiveko. So as munomafa. Kwaitotsingwa vanhu. Kutsingwa is a case and it. Saka let people not confuse that. Ukatoona iwewe uri muAfrican muZimbabwe uchida kubriefa kunge muBritish, uchida kubehave kunge muJudha, uchizviti uri muKristu, wakatofoira kudaro. True Christianity is embracing who you are as an African, but at the same time uchinzwisisa kuti Mwari wako ndiani. It's that simple. Commander, mashoko enyu ekupedzera. Mashoko angu ekupedzera ndeyekuti tiri kukoka vanhu ku all night kudomboshava kwamungati musi wa7 August from 8 p.m. to 5 p.m. ndo musi uri kuunveilwa bhuku The Great Enlightenment rinongori ne5,000 copies chete ndo dzachatengesera vanhu. We are not going to print more than that. Why is that so? It's a spiritual instruction. It's personal. I cannot disclose why ndadaro. But we are going to give it only to 5,000 people. And are they free or how much are they going for if they are not? I know they are not free. Antengeska. Anda kusatoreta mari anotsvaga tomudza tunoita mari. Pakatazotenderwa in future maybe ndo patichazoudza vanhu kuti mabhuku ako. So ndo pari kuunveilwa book. People should get their hands on it. And tiri kuvakoka kumusi wa 5. Varikuda kurutsiswa, varikuda kuchenurwa, all those things. Yeah. Ladies and gentlemen, ndo Commander Ibrahim watantinawo this time today tanyanyotarisa nhau yechivanhu nechiKristu tichiona kuti zvakamira sei. Another time we'll talk about some other important issues. Commander Ibrahim munowafollowa paTikTok ndo paunonyanyowanika. Every day you get my updates ekuti vanenge vachiita sei. And with that, we are out.